Ndiye musikana uya akaona. Apa ndogara ndichisangana naye. Apa anorwara nepfungwa. Madi andinomuita musikana uyu. Ndomuyemura dai asingarwari nepfungwa uyu. Ndona runako. Kuzoti zvaanoita. Apa pakafamba Satani. Kusiri kuti pane wanhu aindaimubata chete. Vanhu vanozoti ndabata munhu anorwara nepfungwa. Vanenge vanzwa nani. Uyu una runako. Aishi. Oita sei naye mwana uyu. Dai ndikazomuona ari pake ega. Ndiye musikana uya futi kauno. Wandambosangana naye kuya. Manje apa kunokwa kuna wanhu uyu. Apa dzawira mutswanda dzichanetsi kuhorera. Mudzimu warubonga kuona machongo achiurayana. Kuno kusangonomuitira pulani chete. Mwana ndomuitira shuga uyu. Uyu angandione ndiani? Ndiani angandione kusamba kwakadai? Rega tione.
Zviri kutobida. Ndimi muri kuwarairwa muri panapa. Yes kana amai. Yes. Zviri kufamba. Andika. Muri kuzvigona sei? Ndimi makatyora zvenyu makazorora panapa. Iwe chiko ko indao. Iwe kayo. Iwe kani chiko. Mano penga muziwe ere kuti ndinote. Iwe. Chiko iwe. Wangu, uzonere zvaitika. Ma1 chai. Iwe uchimbonyatsa unditaura. Bosi wako. Iwe una imagine vanhu vese imagine kana newo. Bosi iwe. Enziri kunzira akagomba ndoka manje. Aiwa another pakutugeza. Pane zvakaitika something. Ineni ndinofungira kuti baba wa baba napa wanonga ndiwo wakaripa. T1 station.